Tinokukwazisai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMhondoro kwaRwizi, kwaChief Rwizi ndokwatiri. Ndofunga muri kuona nechikwata chiri pamberi pangu chevechidiki, vana vechidiki vari kuita zvechikuru. Aiwa, zvinokudzwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
Yeah.
Rubas Media, taking you to another level. Zita rangu ndinonzi Alois Mutiniri. Ndichigara mudunhu rekwaRwizi. Ndini ndinodzidzisa chikwata chamuri kuona ichi. Vana vadiki vari kuita zvembira. Ndakaona zvichibatsira kuvana vadiki kuitira kuchengetedza tsika dzedu. Vakure vachiziva kuti kune chinonzi chivanhu, kune unonzi mudzimu. Saka vana ava vave mazviri. Ndiri kuramba ndichidzidzisa vakawanda. Ava vamuri kuona pane torine vakawanda kudarika ivava. Vave mukati mekudzidza mbira. Uye ndiri kuona kuti vari kuzvitambira, vari kuzvikoshesa. Vari kuona kwavari ivo vari kuona kuti ramangwana ravo rakajeka nekuti unokwanisa kutorarama upenyu uchikokwa uchinoridza mbira, uchibuda kunze kwenyika uchinoridza mbira, uchitorarama upenyu hwakanaka. Tinotenda. Ipapo ndo patingade kuziva zvakare tikuona vana vari kuita unge vamwe vechidiki stereke, vamwe vari kusekendari. Gurupu renyu rakanyatsomira sei? Gurupu rangu iri ndinotora vana kubva pa5 years kusvika pa15 years. Saka muri kuona ipa pane vamwe vakati kurei nevamwe vadiki. Zvichireva kuti vari kuenda kuzvikoro. Vari kuenda kuzvikoro. Vamwe vari kuprimary. Vamwe vari kuprimary, vamwe vari kusekendari. Aha. Pamunotora munongoti vanoda kuuya here kana kuti pane zvamunotarisa pamunhu kuti muzoti iwewe takutora? Ndinongoti mwana wese ari mucommunity ngaauye akasununguka, havabhadhari mari. Ndinovadzidzisa mahara. Handina chandinotarisa pamwana kuti ndinoda uyu, asi kuti ndinongoti vese chipo chake chinozobuda kana ndave naye ndakumudzidzisa. Ndopanoona kuti zvakanaka, mwana uyu anga akatogarira chipo, anoridza mbira, anoimba, anotamba. Ini ndinoitwa Florence Tukazi. Ndinogara mudunhu rekwaRwizi kwaSabhuku Mutiniri. Ndinodzidzisa mbira. Ndakatangawo kudzidziswa naAlois Mutiniri kusvika ndava kugona. Ndava kudzidzisawo vana vamuri kuona. Saka tinodzidzisa tiri tese. Ndakaona kuti zvakakosha kuti tikoshese chivanhu chedu chisadzima. Tikati ngatidzise vana vadiki vakure vachichizivawo chivanhu uye vazive kuti mudzimu unobudiswa kupfurikidza nembira. Uye Zimbabwe takaitorawo kupfurikidza nembira. Vana mbuya nehanda vakanga vachingodzitambawo, takangokura tichizvinzwa tikati ngatizviteedzere. Zvakakosha uye tinozvifarira. Uye ndiri kuona chikwata chatiri kudzidzisawo ichi kuti haachiri kuzvifarira ende chiri kugona. Saka tinongotiwo dani taonawo vanotisimudzira kuitira kuti vana havasaluza hopu nazvo, varamba vachingoshingirira kudzidza. Ndatenda. Inini ndinonzi Greta Jazz. Ndinogara mudunhu rekwaRwizi. Ndinofarira kuridza mbira nekuti dzinondisimudzira, dzinoita kuti upenyu hwangu uende pamusoro-soro. Ndakatanga kugona mbira ndichidzidziswa naAlois Mutiniri nemudzimai wake. Ndinodzidza muchikoro chekwakwari primary school. Uri kuita chii? Ndiri kuita grade 5. Oho. Kana wapedza chikoro uda kuzoita chiwo? Akuita nurse. Aha. Waita basa. Ini ndinoitwawo Panashe Maruwa. Ndinobva mudunhu raChifiRwizi mubhuku raSabhuku Chizema. Ndine mukomana ane makore 16 years. Ndiri form 3. Inini zvembira ndakaonawo kuti chivanhu chedu chatakangokurawo tichiona
nekunzwawo mumapira tichiona pachiridzwa mbira mudzimu ichibuda nekuridzwa mbira. Chipo chatinodzidziswawo naLouis Mutinhiri naFlorence Tukazi. Uyu anonzi Greta. Taurisai. Mwana uyu anonzi Greta. Inherera ana abereki arikugara nambuya vachembera. Anogona muchikoro last term akaita number 1 asi akutodropa kuchikoro nenyaya yekuti haana munhu anokwanisa kumubhadharira mari yechikoro. Asi ndinaye pasenda achidzidza mbira achiridza mbira. Saka tirikumbirawo kune vanoda kubatsira kuti mwana uyu abhadharirwe chikoro. Icho chirongwa chatakati nacho mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira mazvionera kuti chii chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe. Zvinofadza kunya zvikuru sei kana zvichiwanika kumamisha nekuti muzvikoro zvevarungu maprivate schools aya ndo patinonyanya kuona izvi, asi kana zvichinge zvasvikawo kumaruzevha aiwa zvinoda kukudzwa zvinoda kurumbidzwa manake. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kasakadei mune zvimwe zvirongwa asi musakanga kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.